Uiwe admire kadembo arwadziwa zvikuru musoro mekunge Nashtv yavhara vati ivo yangova yekuti vafocuse in something else uye zve-entertainment izvi vasiyana nazvo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So vakaisa a press release yesterday vati ivo official shutdown of Nashtv. Nash Holdings announces the immediate shutdown of its entertainment operations under the Nashtv brand. Although music was never part of our long-term strategy, we have always valued our relationship with local artists during the COVID-19 era. Nash Lockdown evolved into Nashtv, and we later supported several musicians with marketing, management, and promotional services. We are proud to have contributed to the rise of talents such as Saint Flo, Nisha Ts, Rayma, and 96, just to mention but a few, and strengthened Zimbabwe's creative industry. We have communicated this transition to all artists previously under our care. While stepping away from the direct management, we will continue to offer guidance and assist them in building their own recording studios and securing new professional managers for the next phase of their careers. We will appreciate your support as we refocus on our efforts on mentoring entrepreneurs and the growth of Zimbabwean enterprise. So ndo zviri kutaurwa na mukuru wedu Tinashe Mutarisi ari kuti iye better vamboita something else. Yes, it was not a long term plan, but yakaburitsa results akanaka. Nisha Ts hazvina kubata zvakanaka nevamwe vareleasawo avo mapress statement vachitenda zvikuru vaMutarisi asi vachiti mwoyo yavo yakatsemuka. Pavakaenda kuinterview naDJ Ola vakadropa tumahints kuti zvinokwanisa kufamba nenzira iyi. Vakataura kuti since 2020 to present vashandisa more than 500k uye zvavanowana chaizvo hapana ingori nyaya yekugrowa mabrands evana ava. So tiri kutenda kuti aiwa boss Mutarisika munodeserva kunzi boss. Thank you for investing in this artist. Saint ari kubrokesa vanhu ndevamwewo makeyboard warrior vari kutaura he was doing nothing but kuoveratwa. Uyu Nisha aitakura mazibhurugu ake anorema, Tinashe aitopera zvechokwadi. Iye Saint aizvita mwana waTinashe ndopaachaona iko zvino kuti kana Tinashe abva ka 5k kaipiwa kaive hobho pamwedzi. Iko zvino vanhu vachato downgrade zvokutodaro kutonogara mutumba tusina kana musoro. Mrs. Smooth vati ivo congratulations and well done. I think greediness yanga yakuvadza plus pomposity feeling like you are entitled. Ita zvepaint Mutarisi, and in your way you have managed to damage the reputation of a few artists. Zvimwe munobvunza haizi paint yamanga muchiita iyi. DJ Ola was spot on asking questions on his podcast, but my answers were very evasive, trying to make sure that everything was okay. Isu tichiziva zvedu kuti aiwa hapana chiri kufamba. Nisha kudiaspora akauya hake, but we could see she lacks management at international level. But however, kadembo kake makaita laki masiwa yese akauya aya ndo vaingofarira chiridhimu chake, but otherwise dololo. Saint Flo, oh yes, a very professionally talented guy, and if moved to some international manager, he will be global. Merry Christmas, vaMutarisi. Iye Nisha wabwango commenter akati iye it is difficult to put into words what this moment feels like. The news of Nashtv Zimbabwe shutdown hit me with a mix of sadness, gratitude, and deep reflection. This wasn't just kubasa kwandiri. It was the place that introduced me to the world, believed in my voice before anyone else did, and guided me through some of the most defining chapters of my journey as an artist. Zviri kutonetsa kunyora misodzi isingayereri ndokwakange kwatovakumba. To everyone who was a part of this team, thank you. Thank you for seeing potential in me, for investing in my dreams, for the late nights in the studio, the conversations that helped me grow, the lessons that shaped my craft, and the support that shaped my confidence. Every milestone I've reached carries your fingerprints. Hapataurwe zvaNisha pasingataurwe zvaNashtv, hapataurwe zvaNisha T pasingataurwe zvaMr. Tinashe Mutarisi. Though this chapter is closing, its impact stays with me forever. The foundation you helped me build is something that I'll carry into every stage I step on and every song I create. I'm proud of what we accomplished together,
and I'll always honor the role you played in my story. Wishing every member of the team strength, new opportunities, and the recognition you deserve. Thank you for being part of my journey. Aiwa, Nisha wataura. Wanyora chirungu chemhando yepamusoro. Guys, zvinorwadza unenge watokudziwa netimu iyi wozofunga kuti zvino ndichazvigona, manager ndichamuwanepi, achagona here kupusha maworks sezvaita vaMutarisi. VaMutarisi vaiadvertisa guys, chero musingadi kuenda kushow maitongokuenda chete. Unenge uchingozvibvunza kuti zvichafamba sei, but hazvirambi. Kana watombopiwa a good start, unofanira kutongosimuka. Pane mamwe artist asina kumbowana that support kubva kuna vaMutarisi kana kune anyone else in industry, but vakatongosimuka vakaenderera mberi. Iwe unenge waitwa catapulted serekeni, watova kumberi, hapana chekumirira, kwakutongova kuenda mberi. Royal Mint sefriend yaNisha adecidawo kumupawo mashoko enyaradzo akati, Nisha, I know how much Nashtv meant to you and how much you poured into it. Just remember that everything you gave and zvese zvawakadzidza ikoko does not disappear. You are talented, resilient, and this is just a pause, not the end of your journey. Chairman vachiriko, unotoramba uchidzokera kwavari kumanotsi. Ndibaba vako vaya vanokurasirani. Saka apa uripi? Ukazviuraya ndinokurova. So Royal ari kutotya kuti Nisha anogona kugive up. Ari kutotyira shamwari yake akati munhu anogona kakutozviuraya, akati vaMutarisi dedhe vangu vaenda, but aiwa musadhipise zvinhu zvepasocial media. Musikana haasi kuita zvekudaro. Panoperera pfungwa dzedu, Mwari ndipo pavanotangira. Ndakambofunga interview yaReima achiti ini ndichatofira kuNash ndobva ndarwadziwa, but Mwari vane imwe nzira yavachazviita. Kuna Reima, aiwa zvekuti life yangu yaperera pano seteam 6 gani yellow handizvo. Munhu anosimuka omira woga. I just feel and think this is just a move to separate the music side from the Nash brand, so that whatever mishaps zvichaitika kumberi won't soil the Nash business brand. Something big is coming because there is a lot at stake here. Zvakaiswa mumazita evaimbi can't just be let go zvekutodaro. Reima akazadza kukapa uko. Imi miswai pane zviri kuuya. Reima akazadza kukapa asi akazodii, akazoburuka temwa nemaken. It's said that after the trust and the relationship that the brand and the artist has built, you wake up and say, let everyone be his own man. It's not all about artists depending on the Nash brand, but the connection that's been built over the years. Even patinofamba nemakombi, utori nedzaunoziva kuti ndo dzandoshandisa, and if you don't board those, you don't feel okay. So you don't just drop people and say you are on your own. Yes, they can stand on their own, but they still need to be part of the Nash family. Sinhle Gradwell Murora wenyika Fadze akomenta akati iye kutanga kwake kwenda kuZimbabwe nezvese zvakaitika it was because of Nashtv. Anyway, yobva yangova here tisati tambodi. Aiwa handidi kunyepa yaye kuvharwa kwaNashtv really got into me. Murora wenyika was made from this brand. Fadzi was born kuNashtv. Ndiri muzimba izvozvi nekuti my love for the African music was recognized by this brand. I'm sitting here thinking ndichanzwa vaMutarisi vachiti it was a joke. Witnessing someone as successful as he is uplifting the youth, not only financially but mental support as well, brought so much hope for the future of not just Zimbabwe but Africa at large. Tinashe Mutarisi, as you step away from the music industry, know that the rhythm of your impact will echo in the hearts of countless young artists you've guided. Your passion, wisdom, and kindness have been the soundtrack to their journey. Though you may be stepping down, your legacy harmonizes on in the hits they'll make, the dreams they'll chase, and the lives they'll touch. Thank you for believing in them and for leaving a mark on the music world that is forever. As for me, I don't know where to start. I was just a lady that loves African music, supported African artists without considering borders, nationality, tribe, and language barrier like most do. Zimbabwe was not my first, but the love and support I got from you and Nashtv team as a whole yakandiita muzimba zveshuwa. Not forgetting my fans who made sure you get to know of them by Zintle, who gradually became Fadzi. I'll forever be grateful to the person you've made me to be in Zimbabwe. I'm not big, but I'm grateful for the person I've become kunyika yedu. All thanks to you, baba vangu. Words cannot express my gratitude. Ndiri kurwadzwa
vamwe vachafunga I was on Nashtv payroll. Anyway, I'm wishing all the best and looking forward to seeing new entrepreneurs elevating under your new focus. Tinotenda maita basa baba. Okay, so ndo mashoko azenhle musamukanga mugaiza fadze akanga asingambozive kuti Zimbabwe yakamira sei. She loved the music, she loved Saint Flow, but vamflyer into Zimu from then onwards. Aiwa guys, ka munhu wedu zvekutodaro fadze, this is so emotional. I don't know what to say. You have expressed zvese zvatava tichifunga nenzira iri pamusoro. So guys, ndo zviri mumastreets umu. Nashtv is no more. Zvakaoma. Toipai moment of silence. Regaiti daro. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe. Vaya vema noveo taka kumirirai. Zimu noveo narratives ndo kwatinenge tiri.